Hello, sorry guys, I had a bit of a problem with my network. So from now, this is half past. We try to push until um, 9 o'clock. So this is the conversation. But before we go into the conversation, I was saying in the previous video, I was saying I'm so grateful that Tashika by 5,000 subscribers, and I'm forever grateful to everyone who have supported this vision from the onset. I started out last year in January and no subscribers at all, just me alone. And it was really tough to start, really tough because you have to invest in data, you have to invest in time, and sometimes you have to sleep late researching some of the stuff. So I'm so grateful to everyone who supported me and everyone that is watching right now. I'm seeing there are two people right now. Thank you so much for watching. And I'm saying this is me. I'm like you guys. I can make mistakes in my work, but I would really like to say thank you to everyone who supported me because I started out with nothing, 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 nothing. But there was a dream, and the dream has not yet been achieved. I'm still growing, and the goal is we want to get to 10,000 subscribers, want to get to 100,000 subscribers, impact more people. If you can hear me well, please just give me thumbs up on the or on the give me some love so that I can see that you can see me. Please show me some love if you can see me, if you can hear me well. Please just if the network is good, just say that just say thumbs up. I really appreciate that. I want to hear if you guys can hear me well and if you are able to, and I'm communicating well. So that is the thing. Uh, there is the link if you want to be part of the conversation. Right. If I'd given you another link, please forget that one. Right. So that's what I'm saying. I started out with nothing, no subscribers, just me, just being ambitious. But if you don't go and fetch your dream, nobody's going to do that. There's a song by a lady here in South Africa called Msaki called Fetch Your Life. Go on and be alive. Uh, that's what it is. You have to go and fetch your life. I know you might say that as namari or something, but I'm not doing this for money. I'm doing it because I love it, and money will come later. I know the money is going to come, but what I'm saying is I'm doing it because I love it, and in the end, uh, I'm going to get the rewards at the end of the day. But today, I just want to inspire you to say, please, if you have a dream, don't look at it and say, no, I don't have enough resources, I don't have anything. Like, there will always be excuses and reasons for not to start something. Nelson Mandela once said that it always seems impossible until it's done. So whatever people say that you cannot do, do it. Prove them wrong. That's what you have to do. And this is what I did. So many people said, no, don't do it. Don't venture into this. Don't talk about politicians on offer. I'm here, and that is what it is. Don't talk about this, hey, and all of that. But I'm doing it, and the audience is growing, and I'm so happy. So that is what it is, and we have to do that. Thank you so much, Tola Kelly Saule, for being part of the conversation. We are so grateful. So nasi nyaya tinayo nyaya yemupfuwira, nyaya yemupfuwira, nyaya yemupfuwira. We are talking about nyaya dzinoitika mumafamilies and vanhu havanotya kudzitaura, kuti munhu akadyiswa and all of that. Kuda kunzwisa ndechekuti nyaya yekudyiswa iyi zvinombofamba sei, zvinoitika here, is it possible? Kuna vamwe vanhu vanoroyeka here, kuna vamwe vasingaroyeki, zvinombofamba sei? Wakambozviita here kuti like kuita mushonga womudiwa diwa kuti udiwe nemusikana? Is it something that you can think about, right? Kushandisa mushonga kuti udiwe kana kushandisa mushonga kuti ugadzire munhu. I know some ladies they do it because vanenge ashupwa nemurume anenge achimurova.
So I want to know kuti, is it something that you can consider to do? Kuti if murume akanetsa, I'll do it. Or maybe because sometimes these things zvinenge zvisiri mumunhu anenge aita handisida kuzviita, but situation yozomuti ozoona kuti panapa paita murume ane mari, I have to find mishonga to make him stay. So ndoda kuti tingotaura and we chat about this. So the story is, zvinoshanda here zvekuisa varume mubhotoro. I know there was a lady angari, that's a prophet boat cutter or something like that. Yeah, that I heard recently that she does that. And there was a video that was circulating as well. I have it on my phone. I wish I could play it for you, where they were talking about. Okay, let's try to find that video. Probably we can play it for you guys. Yatilda. See if we can play that video for you so that you can see it. Okay, let's see if we can play this video. Okay, let's see. I'm trying to find the video. Probably if we can find it. I'm trying to, yeah. So the issue was, I was saying kuti zvekugadzira varume kana kugadzira mukadzi, is this something that one can consider? Is this something that is good? Is this something that you can probably do? Kana wakazviita tiudze kuti why did you do it and what was the consequences? What were the circumstances that caused you to do that? I think I can do it. I'm trying to upload this video so that you guys can see. No, that's not the one that I wanted. Right, I'm trying to get that video, guys, for you. This one is coming. Okay, it's coming. Right, let me try and get the video. Did I delete it? Yes, there you go. Right, I'm uploading it. Very soon it will play. So I want you to see and you tell me what you think. Please, viewers, discretion is advised if you're watching this with your kids. But I just want you to see, probably you've seen it making rounds on the social media. So I want you to tell me what you think after watching this video, and we can dive into the story so that you see where this subject is coming from. Kuti zviri kufamba sei. So the issue ndeyekuti mupfuwira unoshanda here, and iwewe how did zvinosvika zvasvika pakuita sei kuti uzoti kwai ndada kugadzira murume, maybe wahurirwa or something. Is it an option kuita zvemupfuwira? Is it something that you can do? Kana like yesterday we were talking about nyama small house. Saka kana zvaitika kudaro, is it something that, is it an option for you? Kana uri munhu wechidzimai, is it an option for you? Kana uri munhu wechirume, kuti unogona kunolokesa mukadzi kuno, kuti mukadzi wangu habatwi nemumwe indi ndomubata. So inyaya dzese dzatoda kuti tinzwe idzi kuti munotiwo kudii nadzo. So the link is there, guys, if you want to. Okay, let's hear what's happening. Okay, thumbs up from Tolakele Sawole. Please tell me if you can hear me well. We're just waiting for our video. Then you tell me what you think. And maybe in the meantime, whilst this video is loading, let's watch. Sexual and gender-based violence is real, and it is a violation of human rights. It can be physical, psychological, emotional, or even sexual in nature. With you today is Kelvin Videos, and today I have been privileged to talk about one of the upcoming non-governmental organization called Safe Haven that caters and help women and children that are suffering from sexual and gender-based violence. The organization is Home of Hope, as its main purpose is to give hope to all those women and children who are suffering from all forms of sexual and gender-based violence.
It is very important to note that the organization offers a 6-month temporary shelter, and at the same time they offer psychosocial support and training of income generating projects, as the idea would be to make one to be self-reliant and independent. If you want to report a case of sexual and gender-based violence, the organization can be reached on those contacts that you see on the screen. And let's bear in mind, we are all one. The wound of one is the wound of all. Let's all join together hands and make a difference. All right, that was the video. Just want to play you the one. All right, Andy. All right, Andy. Okay. Right, ndatse kutaura wandaita ina ndidivisa vanhu pamhepo pasina umbowo handitika. Right, tokunzwa kunzi mune chigumbu namadzibaba Stephen andi hanzi makaenda muchida kusotesa mukadzi but imi ndimi makazosotwa. Right, chii chakaitika? Alright, kusotwa kwamakasotwa makaitwa sei? Handi hapasina chinhu? Yes. Hapasina chinhu. Right, okay. Ndine vamwe varume vari muno toda kuona kuti at least ndite mawitness tipupure kuti it's true zveshuwa hapana chinhu. Right, saka if you don't mind toda kuona kuti zvakamira sei. Right, not nechirikuona zvane nguva yakareba zvati Kandikanganisa ndinoda kutopinda mu3 weeks man, because ndakatozoenda mumasoro kwawo. 3 weeks. Nyatsokumira bhisai bhandi zvakanaka. Nyatsosunungurai bhandi. Saka zvisupa idambudziko. Ya, paini chete ndinomboti batei. Saka unochimbuzi mudazi. Ya, tinenge chobuda zvimwe zvoti ndinge chimisa pressure zvimwe zvoti. Dzikisa nyatsodzikisa. Kwidza pachira kuti. Nyatsosimudza sosoto. Nyatsosimudza imama. Test ma anga chiwadza. Ndoguma wane nchita. Hapana chinhu. Right, so there you have it. Sorry for I said viewer discretion is advised on this one. So the first video that I played you is from one of our YouTubers that is called upcoming YouTubers Period Studios, and he's very good. And this is a video that he's talking about gender-based violence. So then the next one, Yamtazo player and they are Tilda, and you see this guy akaenda achida kunogadzisa mukadzi kunoloka mukadzi and iye ndiye akazogumisirawo loko. So now that is the reason why I came with this subject, kuti chii chinokonzera kuti muzodaro vanhurume kana kuti vanhukadzi kuti muzosvika pakuzoti toda kugadzira murume wangu kuti asandichite. That is the subject. And also, is it something that you can consider kuda kunoti ndilokese murume? Please feel free to join the conversation. The link is there, this link that I've put up. Please, if you want to be part of this conversation, please join me. We are left with 16 minutes to discuss this issue. Yes, that is the story. So the link is just there, down there. If you want to be part of the conversation, we're left with 16 minutes so that we can wrap up this issue. Tingoiti gaga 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 titaura nezvayo and tinzwe kuti munofungei nenyaya. I was waiting for Sister Julie to come to be part of this conversation. She said she was going to join us later, so we hope that she is going to join us in a short while. But also tomorrow evening, I'm going to have a guest. We're going to try to be there at least by 6 in the evening. I'm going to be having Wise Men. Wise Mube is a gospel musician, so we would want to have him, and he's going to grace us. And I will be waiting for all my brethren from JRM to come and be part of this conversation so that we can talk. He's a gospel artist.
upcoming gospel artist, and he's a very, very good artist. And I'm looking forward to that interview tomorrow. So please join us. I hope tinenge takawanda. So ngatitaurei nyaya iyo hama neshamwari tinzwe kuti munofungei nayo. Toda comments. I want your input on this matter as we continue to talk about nyaya dzekupfuurana kuti zvinenge zvafamba sei, and is this an option for you? Is this something chaona kuti kuona munhukadzi wangu andidai so nditomupfuura, ndinomuitira metsezi chete, kana ndikaona mukadzi wangu akandidai so ndinomuitira metsezi chete? Is this something that you consider? That is the question. So I'm waiting. I'm just left with 14 minutes. So if you want to be part of this conversation, we will continue. But if you can't, please, all right, there you go. We have company. Right, real cool guy. What's up? What's up, brother? Did you say? You say go. Bo, what do you think? Aiwa brother. Muri kuinzwawo iri mudarire munoti kudini? Unazonzwika bo? Ya, muri kunzwika bo. Bolato. Aiwa bo ndazononoka kupinda kana nekuda kwe network inge ichinetsanetsa. Okay, no, it's okay. Yeah, inge ichinetsa. Munoti kuti this is something that you ndimuda kupfuwira kana muda kupfuwirwa? Ipapo pakaipa mukoma mukozi unoona kazhinji manje zvazvinoita akuru anozvawo mupfuwira rudo, but sometimes mukadzi anenge akusaiza anenge achitokupusisa. Kozi nezviro mune discussion yekuti why varume vachichita vakadzi wavo. The reason is kuti tinasobudira vakadzi kuti vanasobudirwa pachena kuti nazotaura shandu kuda mukadzi wechituka ava very dangerous. Vakadzi akona kudira kana mafuta anopisa cheshe. So ndisaka varume vachiwanda vakadzi vanozoda kutraya zvavo kuda kupfuwira zvavo, but pari pakaipa. So mupfuwira chinhu chakashata, is very dangerous because unonge wapusisa munhu to the extent yekutoti unomuwachisa, unomuitira zvese zvaanokoda kuti aite anenge akukuitira. So it's very dangerous, asi right izvezvi. Saka kana zvaramba kungosiyana handiti? Kungosiyana. Kana iwoona kuti murume wakuroora amupindirane, unonotsvaga wewo unopindirana naye wewe. Kwete kuti mukadzi ati anokupfuwira is not something which is good. Ko varume vanoloka vakadzi, vanoisa mapadlock vakadzi, is this something that is good? Kana kuti kana wakuona kuti mukadzi wako anochita kana kuti anenge achita sei, ndezvipi zvamuno? Ipapo pakaipa manje papo. In the first place unongo chii chinenge chaita kuti ufungire izvozvo kuti mukadzi wako akuita something. Kana wafungira unogara nemukadzi wako pasi ukamuudza mukadzi wangu pane ndiri kufungira kuti uri kudai. Maybe vamwe vana vatitonavo vanenge vasiri kana vedu. Then we go kuma DNA test. Pati vanhu chedu chaipo vanoti security zvayo, but it's very dangerous. Because mukadzi haazomboziva kuti ndozvaitika. Iwo waenda kuSouth Africa wanogara ikoko 10 years handitika. Wasiya mukadzi ega kumbo, of which it's very normal kuvakadzi kuti anzwewo kuda murume iwo kuSouth Africa.
so anaweza kupedzera asaka zviri kubatsira then iye anofa murume wacho iye anofa or kutanga kubuda zvinonzi majuru zvezve so it's not something that is very good handiti yeah I think so tofanira kungogara kuisa munhu mujere kauko kuisa munhu mujere tofanira kungogara pasi tobatsirana so ndafungira zvakati kana kushedzawo vabereki vake ndafungira zvakati kwaari aya saka let's say munhu ari kuti zvekuti like mukadzi anogona kunge achikudai mimi but ima hamuchadi manje akuziva kuti haima hamuchadi but iye arikuda and maybe kumba kwenyu kune mari arikuziva kuti apa ndikangobva apa pandatopinda panzara ndo zvinowanzoitika zvokuti unobva watogadzirwa ka1 zvekuti uchamusii mukadzi iyeye munotiwo kudini avo vanenge vachiti no ini kumba kwedu hakuna mari saka ndandatotiwo ndatowanawo mukoma wangu ava vatori nemari ndo ndabva ndatiridza nditsvage makwenzi ndiite kuti nditokunda because maybe imi ndima muchatozoita kuti mhuri yekwedu ibudirire munotiwo kudini avo vakadaro ipapo panenge pakaipa manje because on the other side kwaari mukadzi zviri kubhenefita kwaari cause anenge achida mari yako ari kuona kuti akazoenda kumba kwavo haazorarame life chairi good but kwauri iwewe usisiri kumuda manje its very dangerous cause akupa mupfuwira uya pamba pacho haachakuona sababa cause aakungokushandisa zvese zvaanoda wacha suka iwe mari akauya yese anotora payslip yese anenge achida pakaipa asi zvinoshanda here kana kuti zvikundi zvinoshanda kune vamwe hazvishandi zvemupfuwira aiwa mupfuwira baba uriko haamupfuwira unotoshanda cheko zvekutoti unotoitiswa enge kana wairi kana wadyiswa cheteka vanhu vakatokudza kuti wakadyiswa hautombozvibvuma unotongozviramba unotosimudzana navo its like a made person telling a made person kuti you are made is very difficult to him or her kuti aaccepte kuti anopenga even achipenga anenge achitokudza kuti ndiwori kupenga ndo zvafanira nemunhu anenge akadyiswa zvizvi so ini ndakatobeta situation yekuti tichipendera mukoma munoti imimi muri kuti ngati hazvitofani kutoitwa it's something that you cannot do or zvamunoti vakadzi ngavasazviite tichipendera ndoti vakadzi they should not do that to their mens to their husbands because it's not something that is good hazitomboita hazvisi good ifini pachivanhu pedu chepu utsinye infact utsinye kana denga upinde because as human beings tofanira kugara totaurirana pafair chepu totaurirana chokwadi chakagarisana nini zvauri kuita so handizvide so terms and conditions then kana kuzoisira munhu mulingi haazviite relationship inofanira kuva nevanhu vanosuta so kana musingasute it's better museparate go separate ways mukoma real cool guy for your input and we really appreciate kungoti hanzi namai chisamba chiringaziva chedu chabva chatsuka chikakwata asi tinotenda nezvamataura we hope kuti aiwa pakanaka mukoma thank you so much pana vamwe varida kupinda pachirongwa but time dzedu ndo dzati pererei mukoma tolakele saule just a quick one mukoma tolakele chingoti gagaga kuri sei hello okay mukoma tolakele can you hear me hello right chingoti gagaga nguva dzedu ndo dzadyana mati kudi
kwamatolakele iri kunzwikwa here koko ya ndiri kukunzwai. We seem to have lost brother Tolakele Saole, but this has been the program we have been talking about nyaya yemupfuwira, and tinotenda nevati joina nhasi. Today I said I'm going to be having you for only 30 minutes. We are 25 minutes 21 seconds, but I have to be doing something by 9 p.m. So this has been the program, and we have been talking about nyaya yemupfuwira. Is this something that you can do? Is this something that you can shall not that you consider in your marriage to work? But this is not good for families, because you end up forcing someone to be in a relationship that they don't want to be in. Anyway, you have to make your own choice. Do you something that you can consider? Is something that you possibly want to do to lock your wife or to lock your husband to do whatever they want? Anyway, I thought I should share this, but tomorrow, please don't forget, we are going to be having Brother Wise Mingube. Is going to be with us tomorrow evening at 6 p.m. Please do join us, as we are going to be talking to him about his album, Christ Singing in Us. So I'll see you again next time, guys. This has been your boy JC on JCTV Zimbabwe. We have reached 5K subscribers, and I'm so happy. And I am reminding you that rise up, Africa. The world is waiting for you. I'll see you next time when we talk about other interesting topics on this program. But tomorrow, don't forget the interview with Brother Wise. I'll see you next time. Thank you so much for joining us today on JCTV Zimbabwe.